murume uyu ndakasanganawo naye mukushanda ndichizviitirawo zvinhu zvangu iye vhawo ndidawo bvatadanana bvatawirirana tichifambidzana kudaro vazondisiisa zvandaita riinini zvebhizinesi rangu vanditi uya ndikuvhurire chitakshop tishandidzani tiri pamwe chete asi kumukuvhura takshop iwe uchanga une 40%, ini ndine 60%. Mune zvese zvatichawana maprofits atichawana atichashandidzana tashanda tadaro. Musi wa 1 November ndakazoonawo mukadzi wake auya vati mubusiness menyu mamune mari yangu, murume wenyu anga akakwereta mari yangu 1.2. Andina kuda kukakadzana nawo kana kupikisana nawo. Vatakakuleterana zvinhu zvanzviripo, takakuleterana zvinhu zvanzviripo vamainaza 1.2 vakasaka 700 vavati 700 iripo ndo profit yenyu, saka profit iyo ichisheya percent yenyu. After that inini vandaenda kwandakaenda ndakauya kunokumba, ndauya kunokumba vandazodzokera kumakomo kwaitikira zvinhu kuchini maini. Ndadzokera kuchini maini ndakazoona mupurisa acho yacho ndisevha bepa repeace order. Ndasevha bepa repeace order ndopandakaona kuti pandakuenda kupeace order zvese zvatikataurirana tichiwirirana handifunga kuti pane chichabuda. Ndopandakazokwira odari kuti ndiwane kubatsirika. Iwe changamire ndichitanga kugarisana nemusikana zvaizvo zvokukecha parachobari. Musikana uyu akauya kukebhini kwangu kwandinorara shiromongo taitomborwa doro tese yachirwa ichioro. Then zuva randakazodhakwa ndakazokumbirawo bonde ndakamuti ashamwa nokwanisa iwe uzondisevhawo ndaahendiwe akusazoregedza kubva kwaanoshandira kwaaishandira mutakurupi asisi vake pane almost 300 meters kusvika kukebhini. Kusvika musikana akauya akasvika kundinokera first time andikadhakwa nemapast 8 ndobva adzokera akazouya kumapast 10 kechipiri akati apa munhu efunga ndobva waishoka past 10 nobvano nenoshwa ndakabaa musikana ndokupinda takaita bonde redu richichena ndakamupa $10 yake akabva aenda. Following day kechipiri akauya zvekare mumwe wangu chidhakwa endo chidhakwa poshuwa takamwa doro zvokudarikidza chatewa. Tasvika mumba tada kuti tiite bonde mumwe wangu akatanga kurutsira mumba takarutsa gavana totora bhaketi akarutsira mubhaketi. Pakufambidzana kwataiita takazenge tangoitawo zvokuwirirana changwa nditofunga kuvhura takshop but so far ndamusikana basa kana uchikwanisa nachikumbira kuti ndibatsirewo musikana ndokubva ndakatanga kuvhura takshop yangu musi wa 8 August kusvika musi wa 2 October. Pamwedzi iyoyi 2 November imi ndakashanda naye mwedzi mitatu. Ndinovimbisa kuti ndakamupa mari ndarika $600 pamwedzi mitatu iyoyi. Ari kutaura zve 40% chakazorwadza ndechekuti madzimai angu vakazonzwa bhuwa kuti ndine munhu wandikugarisana naye mushopu. Pavakauya vaifunga kuti musikana webasa vatozonga munhu vangu musikana webasa vari kutoita chihureresa ndokusvika kuita madzimai akati for the past 3 months shamwari baba havana kana $1 ratovatumira kunokumba ende yandozviziva but iye pamwedzi wege kaenda mupa $150. Mwedzi wokutanga ndakaupa 150 naSeptember pakataura nechikoro. Mwedzi wechipiri ndakaupa 120 plus $20 yaakatora kachuma kemupana wanga akamuchengetesa ndaita 140. Pakasvika adzimai ndakamuerengera another 150 ngati kuya kwaita avaridzo zvinhu unozobuda munhu musina chinhu sezvo une vana vada kubhadhara chikoro chitomba 150. Zvese zvaakutaura izvi ndezvokuwira. Bhuku raakasiya anyora zvinhu zvake ririmo $966 chitoerengerawo zvinhu zvakaaomadzimai angu ndakasafisa mhuri yangu ndakamutengera foni aitewo ndakamutengera monaki ndakamutengera gumbezi $40 ndakamupa futi another $20 yekutenga another phone. Right. Kwawakaenda kuenzera kwanga kusina bonde kwako. Bonde riripo but nekuda kwekuti chihure chandakaita andikunyepera mwana. Tinowira ndekuti kurara nomwana womunhu usina kumuroora unenge wamuroora. Kusazviziva. Wakadi kurara nomukadzi wako. Zvawaida bonde stere. Kurera kuti
toita zvinhu tichimubhadhara. Iwewe mari yacho waiwana zvakadii? Ungandiudze kuti 150 yawaipa kupera mwedzi waiwana mari zvakadii uchisvika mari 600 waipa? Ainaka zvakadii waipa mari? Zvandikutaura Changamire, mwedzi wekutanga ndaupa 150. Naiwe waraiti katidzoke kwari guwa rinenge richokwadi usatye uyo ari apa hana basa tiri pamutemo. Hanzi taichaya mapoto ndakakushedza ukanga wakurusira wamubhaketi. Akutaurawo zvaakutaura. Iwe taura zvako. Zvaari kutaura zvese ndopokana nazvo. Maresults angu andikatanga kuti ndizotanga kugara naye. Ndakatotanga kugara naye mukebhini mangu ini. Ndichitotanga kugara naye ndine maresults angu atikatoenda kunotesta ubhindura kuti ukwirira bhazi izvozvo. Tuone maresults. Ndeya 5 May. Akatuti handi tonotestwa. Musi wa 5 May tichienda kunew start kunotestwa. Musi wa 5 May muna August akatoshedza vabereki vake akavagadzika. Amai ndozvandafunga izvi, ndafunga kuti mukadzi wechipiri nekuda kwokuti amai vari kumba havagari kumba vanoita zveun'anga vanodai. Akataura zvakawanda achitaura kuvabereki vake. Inini nawandinewo nazvo. Taura zvese bvudzi dzasichaputika. Akataura akati inini amai baba ndaneta kufira vana kumereji yangu iri kumba. Inini muraramiro wangu wandoita nemukadzi wangu ndimunoziva. Ini handizozivawo kumashure kuti vairarama sei. Mukadzi ari kumba uko haagari kumba anoita zveun'anga. Nguva dzake zhinji anenge ari kukumba. Ndozvaita taura kuti n'anga ndei. Iwe nyarara uyo tichakukoka nguri kutaura. Maenda kunew start tenda zvobva zvafamba sei? Taenda kunew start ndopatakadzoka tichitanga kugara tese. Tichitanga kutogara ndiye akatonditi ngazvizve kutanga musiwo takutogara tese every day kumuwachira kumubikira ndindaimubikira. Tichitogara tese semurume nemukadzi. Hama dzake dzinondiziva, hama dzangu dzimwe dzinomuziva. Hama dzake dziri kupi? Kwadhiki. Dzimwe dzakazara iko kuChinimai. Changamire, ina ndinobvira ndakatanga kurara naye bonde mumba make taura chokwadi. Uyu ndiye akatouya kubva kwangu. Asi makaendere kubindura? Kubindura hongu zvandakaita. Foni ine chino zvimwe zvinhu. Foni yangu ndoine maresults ine date rakaita kuti ratakaenda kuNewstart Center. Musati maita bonde. Patori nenhamba dzechitupa zvina murambikiro zvinoita. Dziri kupi foni yacho? Vari kuya isisi. Akabva asununguka kati ndibonde rake mushemushe. Apa urodiwa mwana. Mwana aitomuda. Pamwe wanani? Anombandi. Maresults negative sure. Lidieni ndiwe Charles ndiani? Namba dzako dzechitupa dzoti 45 dotito kai inenge Darweni papa ipatuze tuza. Ndiye 45 kai. Darweni. Anditi kutorwa mari zawo tsikuyanana. Alright. Ndakaiti pobvunza mumwe munhu ari kumashure. Chero umwe mukadzi. Ngaitibvunze uno musikana ari kukutanga. Naiwe kana vanhu vasvika pakutora mari zawo vanenge vaita sechine change chabvira kuchinji nechaitika. Tikubvunza iwe musikana ukupesira. Aiwa uyo. Mashi center uko wakanotorwa uko kubindura uko mustreet mukatotorwa pa clinic. Aya mari zautsa. Uchiri kumuda here? Mubvunzo wakanaka. Oropa nenyaya yapo. Imamaiva akwava vakadzi vako vavingei? Vavikisi yawo. Yakwiro. Yakasiyana nei? Ayo marekodzero. Asi ngava imbobva yapo. Imi manzi muri nganga endai panze zvenyu muzoya. Chione endai panze. Chomuudza kawo. Chiri kumuda here? Inini pakunotorwa mari zautsi patakaita. Ndakarwa nehana musi akauya akadhakwa. Tikaita bonde fair.
ndakabva ndati ndakaramba ndichiendera mberi nemunhu ndichasvika pakuzotora chirwere pandakamufosa taitopana nachirwere ndizvozvo taipana nachirwere ndopandakati no shamwari inini ndakutyira mhuri yangu handikwanisa kuzoenda kunouraya innocent handi tonoita setonotorwa ndione paumire ndizoimba ndimiri kunotorwa mari zausi pangu usiri kuimbisana toda kuroorana but ndikanga ndakupanika kuti ndinogona kuzovhiringidza mwana wavanhu mubvunze iwe kana naiye mubvunze kuti uchiri kuda nezvangu here mubvunze hapa kugarisana zvandaona paari ndaona ari kuda kuparidza musha wangu nokuti zvaari kutitaurire zvikuiti wairara naye uchiti uchingurara nani hapa kugara pandakaita naye ndakanga ndichiti chifambi chataita waimbhadhara here ndaimubhadhara waimbhadhara mari pei ana ndikawirana naye $80 yokurara naye yekuzorara naye ndaizomupotopa kusvika ku150 iwe hanzi dai kutopa mari kusvika ku150 pandakavhura takeshop naye handina kuwirirana naye kuti ndiri musikanawo basi tandato mukadzi nemurume nokuti handatenderana chinhu changa tatoronga takatenderana iwe ukatobvisawo mari yako handina kubvisa mari yangu handidi kunyenda ukawirirana ende wanga mumashezi bozi kana ukandiwana takawirirana zvakaita kuti ndisiye bhizinesi rangu ndichienda nopinda mubhizinesi rake inyaya yekundivimbisa 40% ndo zvakaita kuti ndisiye bhizinesi rangu chinopinda mubhizinesi ndokutaura chokwadi muona mwana ari right chakamira handina kuwirirana naye dai tikawirirana tainyorana pasi paita mawitness ekuti chokwadi izviwirirana asi waenzera nako naye akuenzera chakamira waenzera naye ko zvino ari kuti ka uri kufunga seko nomunda uku ndo zvandikuti chakamira nikuita kumuramba handina kunge ndakapana naye zvivimbiso zvokuroorana waigara naye murambe uchita mukadzi nemurume customer marriage ndodaro inini lire ndezvakandichakwanisa mupeka shereni unomutaura murume handinobvira ndakamuroora changamira kana dai kwasaroora but waigara naye auya bozi pongona yangasina vamwe varume murambe angasadoda umwe varume akuinde wangu ndinaye angasadoda umwe doktem murambe tipinde pane imwe ukangogara nemwana womunhu kana tibhezi mukadzi wako muudze mutauro kuti deti tirambei tikumbidze tiwane vamwe paunokuda pazimakizvakonona changamira zvinodawo nguva yekuti ndifunge azvinakufunga bozi ukafunga unokonzeresa vakadzi vari panzi vakamirirawo mhinduro iyo saka utongopedza kuri rai saka uri kumuda kauyabhuya nguva yekufunga une zvinhu zviviri kuda kana kusada saka uda kubvopangwe fo tokupa vakomana voenda kufunga nawo panzi tokupa vakomuna rebu hatinogona kutanga tataurira simukai amai indana baba panzi ndoitaurisa zvokundoomera changamira zvemuzumaikaita rega tinzwe kuno vanhu vafamba senyaya ndaenda navo panzaka kabvunza musikana akati murume wangu ndomuda kwaiwo fesi zvikanzi ai mudzimai wangu ndinomuda but panga paita kanyaya kokutanga andimhanyira ndozvaita kuti zvizotambanuka chirakidzo chinorodza kuti mukadzi wangu ndinomuda mukadzi avo yandakabvisa 150 mbandaivi ndokubva ndamupa kuratidza kuti mudzimai wangu ndinomuda saka dai anga ari mumwe mukadzi wangu amboenda kundogara akanyarara kati saka mari yake iyi yekunzi anga 300 akati 150 ndakampa kwasara 150 kati iyo inotomupa nhasi ndinomuda mudzimai wangu pati ngaamboenda kundogara akanyarara ndozvatayana ndatibudisa mari taura zviro zvatanyora yobuda panzi indakusaidi kusaidi munzi nawo iwe uye anobuda asi irombo vazvinziwa ikandikudzi pavadzoka varume ava ndipamhindo vachiti uyo akuda mukadzi asi ari kushama idu saka rikandikudza ini ndakachekana imi munochiti kana ndikagara ndongotonga ndiri panapa uyu paaendawo apo pakona ndiri pano ndatoona ndobva aendawo ndobva statement yachinja pandazvona ndakagara papo pano saka iwo chirika kumhanya vazvinziwa isitauda kubatsira da kuvaka imba yako asi zvimwe zvinhu unenge uchinda uchitsvaka zvimwe mwana bhozi ndatoona pano zvatatoona saka waya kucha bhozi yari kubuda but iyi mairi papa manje
yatoshedzana vakaenda saka iwe dzikawo isi changoti tazvinzwa Adudza pachena. tine zvatatoona indaona hangu asi hana kaenda panza asi ndinoona dziri pano wazvinzwisisa che mushedzawe kumurume kwete mukadzi kusamuri nomukadzi akuoti kuti tine matokera tineiti odaizwa where's your first wife aro kamira pamusoro akukwira dare pamusoro apa ngavo pamusoro hatidi vanhu fana umiri unofanira dzako mari kana achiti vanhu vaswani vadani zvachose ndo basa rino ya zvinoita munhu unowira paukarerekera wazvidziwa tese tiri varume tinozviita mukadzi unomuda asi amai guru apo patauda kuseva ndiwo ukapurana futi kuti wakwirira kuti iwo ndipe zvinhu zvangu zvawakaiswa nomurume wangu ndiwo uchabhadhara futi tichaitonga pangasina uchabhadhara iwe uchirega kumhanya dzikako yanokuda kuzvinzwa wanzwa ndakukubatsira semunhu mukuru yatuyangasire mukadzi wako unomuda unombomira unoziva here kuti zvigumburo idova zvinosasamuka kuseri unombofima kudova masikati kuti kuzizira tuitese wanzoshona yandataura kakauka kasara kanosera tora mari yapona titi mugirepe ipo mugirepe kamwe chete mugirepe iyo yakapimuraza yakashaiswa kasi uzuka anishaisese chaiswa uchanguno kuti chaita sebarikara pedziko pakapedza masara